kulendi bata ZANU-PF idotamba nepfungwa dzedu but isusu hatisi vanhu vaya vekuti tinotyidzirwa kana kuti tinovavhunduka kana kutaura nyaya dzacho. Muri yeZimbabwe ndadzoka. Good evening. Maswera sei? Kuri sei kwamuri ikoko? Nyaya dziri panapa dzakawandisa dziri kuitika. Ende ndiri kuona imwe nyaya yekuti vakuda kutanga kuda kunyebera vanhu kuti zvoni Mnangagwa asina basa nekuti zvinhu zve2030. Mnangagwa 2030 ndo yaari kutoda manje. Even though tiri kuzviziva kuti iye agadzirira ane vanhu vake vari kutozoti kana inini if anything happens to me, successor wangu achakontinya kumberi nevision yake ndinhingi nanhingi. And the preferred successor so far it's kuda kwasha tagwire. Of course pano mentwa vakawanda anenge asiri one. Kune vamwe vanenge vachiti okay kana tagwire plan B karamba kunozoita plan C because chigaro chacho vanozochiremedza zvokuti chinobva chatanga chinonyanyisa kupisa zvekutodaro. But what in the streets zvandiri kutambira panapa pari kunzi President Emerson Mnangagwa has put brakes on ZANU-PF Harare Province's fringed campaign for a controversial resolution to extend his term in office to 2030 after the rallies exposed serious fault lines in the ruling party. It has been reviewed, but honestly speaking, I don't trust anything chinobva nemukanwa especially chinobva nemukanwa Mnangagwa chinobva nemunhingirikini, because that guy, he is a serious politician. Takutaura zvemapolitician vekuti vakabvira kudhara because it's not easy to deal with someone anga ari politics for the past 60 years. More expecta kuti munhu iye anokuudzai zvokuti munobvuma kana kuti munhu anokuudzai zvinhu zvokuti toda kuzodai so chakati mabvuma kuti zvese zvakutaura 100% because iye ane matauriro aanotozviita and ane mabudiro anopaita because zvimwe zvinhu zvaanotoita atone experience nazvo kudhara kuti last time takambowapinda neii takawabuda neii anotokuudzai kuti kunyika yakati vakambosangana neproblem yakadai so vakazoibuda so cause vanenge vakanyatsomentwa vachinyatsoziva kuti ndezvipi nezvipi zvinenge zviri kuda kunikina. Saka inini honestly I don't trust. Right, there's this other issue iri kuenderera kumberi panapa. Ndisandapinda pane nyaya yemasoja vari kunzi vari kutya kudhiraivha mota dzavo dzavakapiwa dziya. Ndiri kuona pane vamwe vanhu panapa vadota system yekuda kundijairira panapa. Like I always tell you guys kuti mwana wamai vako ndiye unoudza zvekutaura, mwana wamai vako ndiye unoudza unhu kuti matauriro uri kuita iwe uri kuzodai so. Inini panapa ndotaura zvandoda. I said things the way it is and ndina kana basa nekuti iwo zviri kufila sei kana kuita sei. For your own information, panotone zvinhu zvakawanda zvimwe zvatinotosangana nazvo, zvima information zvatosangana nazvo atitouye chete tichitozvitaura panapa. Ukatona ndatouyaraka ndendatoenda totaura zvandotaura ndatoona kuti izvi zviri safe izvi hazvina basa kuti kuside kupi kana kuti kuside kupi. Like I always tell you, ndokana ndichitochallenge ma-opposition MPs vaya vakasara muparliament, ndakavaudza vese ndikati ananhingi vese avakatengwa and evidence yacho yekutengwa kwavo iripo, iri pachena. But hatisi zvinhu zvokuti tingaswera tichitaura. Ndosaka mona tinoramba tichidhila nekuona kuti zvavari muparliament so far vari kukwanisa kuitirawo chi vana veZimbabwe varipo. Tobva tadhila nema-MP eZANU-PF havana kana chavanotaura even kana muparliament macho, dzingoriwo nharo dzingoti vanhu vakaenda muparliament vangori mose ma-placeholders. Ndakatonzwa kuti kune vamwe vanotorovha kuparliament kwacho kutorovhera mahuni ende hapana zvekutombo vaita, vakangoda kungopinda chete kungonzi Ningi ndiye placeholder ndiye akabata that position obva ngonzi honorable Ningi zvotopera zvakadaro. Andimozviona inyaya dzese dzine dzichiitika, but to those people who are panapa vachida kutanga vari kuda kutaura zvisina nebasa rese vada kutiudzira sorry zvenyu ndakanzomwa chiti saka uchazotaona kuti uchazosvika kupi nemachannel enyu waya kwauda kuona kuti tichasvika nemachannel edu imbovhura yako oonoti iwo yako yacho unosvika nayo kupi tozotanga kukupindura ipapapo kuti zvinofamba sei. Hatimboudzwe zvekumboita nemunhu asina kana yake nyingirikini, hamuna chamunotaura ende munoudza kana zichero ZBC chaicho haichatosvike patasvika panapa mozotitaurira kuti zvoni iwewe zvauri kutaura zvimatauriro haasi right ende munoteerera ka. Why musingateerere zvinana ZBC? Because you know kuti vanobohwa. But panapa totokutaurira zvinhu zvezvichiitika moda kuuya moda kuti controller. Handimbobve ndakakontrolwa chete nemunhu. Even vanhu veZANU-PF vakanditadza vakaenda vakanotenga zvimwe zvimachannel vakazvicapture zvakatanga kutaura zvinoda izvo. Inini ndakangoramba ndingori papo ndakadzvanya madzvanyira angu chitotaura kuti handiite zvinhu zvakadaro. Vamwe vakachikidzirwa, vamwe vakarohwa. In case you didn't know kuti kune vamwe vanhu machannel vakapuwa mari. But hatidi kutaura mazita, teti tingotarisa tongoti regai vaite zvinhu zviriko, it's part of life. Chitarisa ndanano vachiri kumbotaura izvezvi. But papakawandiwa pana pa social media vanhu vachitaura vakawandisa, but kwasara vanhu vangani vazhinji vakapuwa mari, vamwe
chidziro wamwe akatoita zvekunorohwa kuti takafira mberi wozokaramba mari unozotoita zvekutokumbira kuti ndokumbirawo kuti mundisiwo ndiri mutano wedu havazove vachitaura. Saka imimi mozouyawo zvako iwewe, what makes you think kuti ndinokwanisa kukutyawo uchindiudza zvokupenga mucomment section. Chano musingazive nje kuti ndinoona kutokubhana kusvika pachannel panapo ukashambisika kuti sei usingachati ndoni. In fact that is not the reason why I'm here, but zvinongondibhowa because pane zvimwe zvokuti isusu tine tichisacrifice zvakawanda, time zvese, energy nezvinhu zvese zvinezvinikirina using my own resources. Hapana kana one akambouya akambondisendera kana mari. Ende kune tumwe tuma politicians tumwe tune tichitaura nonsense tichita these guys they are doing this content whatever zvanenge achitaura. Obviously even ZBC iri kuita is content, a media house inenge ichiita inonzi content. We are distributing content, that's what we are doing. Imimi upcoming politician vasina nemusoro wese amukwanise kana kumira mu top 5 yema politicians wotaura kuti chicha munotaura, but isusu tinomira. If you call ZBC and vesa ana ningiri ndoti uyai timire on YouTube titarise kuti ndaapi ma platforms anobudisa news, unotoona kuti tinenge titori even on top of them. Saka there is nothing chekutingaudzwa nevanhu vari kuningirina. Kune vanhu zvinhu zvokuti munonyebera kuti politics mava matengwa mobhadharwa mari tichizviziva zvedu, motorwa nevanhu veZANU-PF motanga kuda kushandisa kuda kunonyudzisa vane vanhu tichikuzivai kuda kusungisa vana vanhu. Makanditanga panapa hazvipere because ndine mafaira emunhu wese. Izvi zvese zvamunoona zvakatakura mune nyaya dzevanhu imomo zvokuti ndinotozoita zvimwe ndinotosiya nazvo ndichinyara. Kaka musatonitange zvenyu ndituma ghost twenyu mune muchiuya panapa muchinyebera kuda kunditanga kundidhokonya muda kunzwa ndakamira sei. Inini ndotanga manje mwamuzonzi munhu anochenama, murume anochenama ndozvigona manje. Rekedza tiende pane nyaya yacho yemasoja ari kutya kudhiraivha mota because tingaita sei kuzi ndo nyaya dzine dziri panapa. Anyway, sorry ka vabereki hama neshamwari vanenge vachiziva ndisiri munhu anopopota. You know sometimes kune vamwe vanhu vada kunyatsoiswa paposition panzvimbo dzavo chaizvo vakakondinya ramba vachizviita chakuudzai kuti uyu ndinhingi. Chavasingazive nje kuti isusu tiri 5 years ahead panyaya dzetechnology. Ndondokusechera kuti munhu ari kutaura izvi ari pakati. Right, yakamira kadai so. These are allegations that the 102 top-of-range vehicles donated by President Emmerson Mnangagwa to the Zimbabwean National Army in September are still parked and gathering dust at the Masasa Logistic Garrison Depot in Harare, with senior army officials reportedly reluctant to check them amid fears the vehicles may be fitted with trackers. Sources who spoke to Masvingo Mira say some officers believe accepting personal donations rather than vehicles procured through the fiscus could compromise the professionalism and independence of the army. ZNA Deputy Director Public Relations Lieutenant Kenel Tichafa Mungofa referred questions to Zimbabwe Defense Forces spokesperson Colonel Charles Mutije, who requested questions via WhatsApp, but he had not responded by the time of publication. Permanent Secretary in the Ministry of Defense and War Veteran Affairs, Aaron Nepera, said he was unaware the vehicles had not been distributed, adding that the ZDF operates independently and acts at its own discretion. During the handover ceremony, President Mnangagwa said vehicles were part of a broader program to enhance mobility within the Zimbabwe Defense Forces, with plans to procure additional vehicle categories, including buses. The current impasse is reported to have stored the remaining 700 vehicles Mnangagwa had promised to deliver under the program. Nyaya dzacho dzinenge dziri dzekuwanda. Nyaya dzacho dzekuwanda dzinenge dzichiitika. But anyways, ndicharamba nchidzoka ndichingokuonesai, but ndonyaya ingoripo pari kunzwa komana ari kusvika kurowa mota, ari kusvika kudhiraivha mota dzakatewa dzakaitwa sei, inokuziva zvine zvichingoita. Vanhu vachika kufaka kuZimbabwe. I remember I was the only guy paitaurwa nyaya yekuningira ndikazanzi mota dzinoningira ndikati mota ichingondipa ini ndifana tiri muSouth Africa muno munotudza kuti hanzi yakaiswa matreka tongochivheneka tochibvisa chitreka. Those guys anenge apuwa mota. Let me tell you something. Kune vanhu vanenge vapuwa mota including kana magaya, kana uchienda kuchechi kwa magaya, kune vamwe vese akapuwa mota ari kususpecta kuti mota yake inogona kunge treka. Get in touch, contact me, ndikusechere treka yacho ndikubvisire. It's very easy zvokuti unotozoshamisika. Treka
kanhu kacho zvekare kadiki diki kanatanga ziso reshiri so kanenge kada kunamirwa kanazokana mukati medhoo remota. Saka iwe there is no way pekuti iwo mota yako watenga woda kuzovhura mukati memadoors aufa ukaziva kuti zvinonyatsofamba sei kana kakaiswa papi. But isusu tichingosvika tobva tangokusechera tisati tombobata mota ikungokusechera tokuudza kuti right wakaiswa yakai wakaiswa pakati nepakati kamwe kanongotoiswa murimu remota chero chero because it's something chekuti mine chingotirekwa pari fani paive pekuti aumbofa ukazvifungidzira aumboivhure mota yacho kana kuti asei. ndikuwanza vamwe vachitanzi mota dzavo dzakaiswa marecording devices so they don't understand kuti zviri papi chii chinenge chiitika. Yes, sometimes it happens. Maredhiyo ari mumota imomo munenge ndo mune makati chinenge chiri chirecording device but I'm not here kuti ndinge ndichinhingirikina and of course mani makapuhwawo mari makapuhwawo chi unondisirawo mbijana ndokubatsira unoti mota yako hadatireka. I think zviri easy anenge mamwe maskills ete tada kushandisirai tichikubatsirai. Right, and I think for today that's enough, but without wasting much of your time, I have a lot to talk about. Nas talk about square up and up. Right, kuna vanhu vada advertise my business rigedza nimbotaura this is your opportunity. This is the opportunity. Kana advertise business rako gara unibata flyer anomukuona iro rina Kulian DJ Holly and team remnya version vanenge vari papo kuadvertise my business. Churudiwa imari weya kuinbox kwako chida mahara inini uchifunga ndotamba newe kuinbox. I don't play, I don't have friends when it comes to money. So if you want to advertise your business chingouya titaurirana nyaya dzemari ndokuadvertisera business rako because unonge wakuita mari. There is nothing for free. Handichikaumba kwako hauchikaumba kwangu asi wangonipowa mari ndongokuitirawo advert yako simple and straightforward. Kana usina mari usanetsa so uchida kungotsvaga nyaya neni handimbofe ndakaita friendly panyayayo. I think I'm the only one guy who is honest. Kana muchida kuadvertiserwa number idzo taisedza uyai titaure tiite madhiri and it's not that expensive zvamune muchifunga. Yes, on the flyer pane promotion iripo $200 or 3,440 rands kune vanenge vari kuda kunhingirikina woya toto advertise business rako zvichienderana nekuti unonhingirina sei woricha up to 6 million macustomers in a week. Hazvichadi kuti ungonhinga you can't reach 6 million people just for free or just for kuti unenge uri kana kuti mfeso wangu. Even myself handife ndakaadvertise my businesses for free on my own platforms. What more rako? Saka do something vanenge vachida kunhingirikina. And before I disappear kune vakazvipira kubatsira maZimbabweans. Company inonzi Education Research is the only one. Pane vanhu varisina ma work permits vanoda kuvhurwa macompany nekuregister macompany nekuvhurwa ma FNB business account. Ende munobata owen we Education Research number ndaisa pa screen. I think ndapedza nemi. I rest my case.